Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonzumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka vari panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuti sei nekurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Hanzi takambokuudzai kuti chipati ichi ndechemastupid. Tarisai zvino izvi ruling party inogara pasi yokompoza song yezvinyadzi yonoimba parali, vanhu varume vakuru nevakadzi vakuru vachiombera maoko. Motarisira kuti pane kwatiri kuenda senyika here. Ndo nyaya yandikufamba nayo zvamanje manje, ndo nyaya yandakabata, nyaya iri kupisa, nyaya yanetsa. Song yacho mamwe mashoko acho ari ipapo ataurike zvekumhanya, but mamaona patitle nepachi nemudescription handitika mukazviverengera mega. Ndo zvatiri kusangana nazvo. Nyaya iyi yapostwa nasekuru Gudo nhasi makuseni, saka ndasanganawo nepost yavo paX ndikati but vanhu vakuru vachiri kuita zvinhu zvakadai so, zviriko here zvinhu zvakadai so izvi? Hazviko zvinhu zvakadai so. Rega ndingoenda nazvo pachitubu tongonozvifumura, tongozviratidzawo vamwe hama neshamwari kuti ona ivo zviri kuitwawo nevamwe venyu. Izvi zvine musoro here? Pane kwatiri kuenda here senyika handitika, right? Saka ndoda kukuratidza screenshot and then I'll play the video for you, mozvionera mega handitika. But before I do that, ndoda kuyeuchidzai nezvegwenzi rephytomed. Phytomed ndo gwenzi riri kuita zvinhu zvamanje manje. Ndo gwenzi rekuti unofanira kugara unaro mumba. Ndo gwenzi rekuti ukarwara, ukaita musoro, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita mafibroids, ukaita zvironda zvisingapore, ukaita chipi nechipi, ukangobata vasikana vari vaviri ava vanokwanisa kukubatsira handitika. Zvinhu zvako zvoita se zvoendeka, utano hwako hudzoka panzvimbo handitika. Saka kana uri mugari wemuSouth Africa, bata nhamba dza4 idzo dzirapo idzo. Kana uri mugari wemuZimbabwe, bata nhamba dzanyari idzo dzakanzi +263 handitika. Vasikana ava vanokubatsira same time handitika. Right, post iri panapa ndeiyo yaiswa nasekuru Gudo. Hanzi takakuudzai kuti chipati ichi ndechemastupid, moti tinotaurisa hezvo. Mbaisa zvigunwe zvakanongedzera mucomment section handitika, zvakanongedzera pasi kuti ndo kune video, ndo kune song yacho. Zvakanzi ruling party vanoita compose masongs ane zvinyadzi voimba parali. You expect such people to take the country forward? Hapana kwatiri kuenda shuwa. Hanzi munotarisira kuti vanhu vakadaro vaendese nyika kumberi? Aiwaka zvamwari chaizvo. Hapana kwatiri kuenda. Amenoti unoti chiinazvo zviri kutaurwa nasekuru Gudo izvi, kuti hanzi vanhu vakuru, varume vakuru vanogara pasi, vagara pasi vonyora song, vanyora song ine zvinyadzi mukati futi. Voenda kurali vonoimba
vachiimba, ana baba wako nana mai vako nana sekuru vako nehanzvadzi dzako ndo dzinenge dzichiimba izvozvi. Ko vanin'ina vedu vapfana vari kucresha vanodzidzei pazvinhu zvakadaro? Mawanika nyaya iri kunetsa kuX zvekutodaro, kune mvonga mupopoto, vanhu vari kuita sei, vari kupopota zvekudaro handitika. Saka right now ndoda kukuratidzai the video, mozvionera video mega, mozvinzwira mega macomrades aya achiimba handitika. But ndisanda kuratidzai video ndikuti kana uri mugari wemuSouth Africa une kabhizimusi kako kauri kuita, kabhindauko kako kauri kuita handitika, aiwa ndinokurudzira kuti uregister kambani zvaanyore, hazvichanetsa handitika. Register kambani wobva wavhura FNB bank account handitika. So what you need is a valid passport. Wobata Owen anoita sei, anobva akusotera, obva akufambisira nyaya dzako dzese, zvinhu zvako zvaita sei, zvinhu zvako zvobva zvaendeka same time handitika. Saka bata Owen panhamba dziri pascreen idzo, womutaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly, vataura ivo kuti iwewe ndiwe munhu wacho unokwanisa kutondiita sei, kundivhurira bank account, zvinhu zvangu zviite sei, zviende kumberi handitika. Right, rega tipinde muvhidhiyo tivanzwe vana musharukwa vachishaura kuti hanzi vakashata mahwani chaiyo chaiyo. Rega tizotaofa ava ndimadzibaba, muri kuvaona madzibaba nendebvu. Ndebvu dzinongokuratidza kuti ndimadzibaba vandoenda kuchechi, pamwe anenge atori mutungamiriri wechechi, ari kusweroimba zvinhu zvakadai so, zvinonyadzisa kudai so handitika. Togara tichizvitaura, but tikachitaura vanhu vanoti tine godo kana kuti tinoshora handitika. But manzwa kambo aka Hanzi Nero koda rinoita Rinokuya Mhunga Nyoro, amenoti chii chakadari icho chichi, pane kwatiri kuenda here? Siya comment mucomment section wotaura kuti hunhu huri kuratidzwa, hunhu huri kuitwa nevanhu veZanu PF pane here kwatiri kuenda, kana kuti tiri kutenderera panzvimbo imwe chete handitika. Amen kuti muneonawo sechi, muneona sei nyaya iyi handitika. Ndo nyaya yanga tingofamba nayo zvamanje manje kuti tingouya nazvo panapa tikuratidzei, muzvionere, tifumure hunhu hwakashata, hunhu hwakaipa hwavari kuita sei, hwavari kuita handitika, kuitira kuti mangwana kana wakuzonovhota unonovhota uchiziva kuti ndoda kuvhotera hangu ava vasina kukwana, kana ndoda kuvhotera ava vakaita sei, vakakwana handitika. Sarudzo inenge iri yako, but chokwadi unenge uchiita sei, unenge uchichiziva handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhiyo rinotevera.